Tanga chimborohwa mamba maombota pamwe ndo marelationship achoni but hey kutaura chokwadi ini munhu ndaimuda saka rudo rwanga rwabata ndanga ndanyora zvakaimbozvi kuti ndichabuda murelationship maitondinetsa futi kubikirwa ndaibikirwa kana kugezeswa chaiko ndaigezeswa ndichinyengererwa kana kuda kuti anenge andiro abva kundirova ndiye munhu futi ainditova futi mavanga ivangu kudhuze nekudho ikoko dho rakakikwa rakanowira kwakadairo ndobva angopinda nekundirova faiti panapa yekuti ningirine ziso rangu rakabva rangozvimba same time iyoyo anosebva watanga kuchema ndobva ndabuda vandaenda kurodhi ndokusvika pane bhaketi ranga ripo anga aitotsvina mubhaketi imomo mabhaketi ndiri kumwira mumba imomo masiya zvakadaro apa andibatira pakona anga zibanga manje zibanga rangu mapanga atochekesa muriwa yaya kuti umwe musi uri kunyasonzwa kuti aiwa ini zvebonda handisi kuda asi wotozviroverwa izvozvo zvinoti waitozviroverwa izvozvo ndo zvawaitoroverwa manje kuti uramba mufaro wedu kuva nemi muchirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinokuunzirai vanhu vane nyaya dzavari kurarama kana kuti dzavakararama. Dzimwe dzenyaya idzi dzinofundutsa, dzimwe dzinotyisa, dzimwe dzinosuwisa, asiwo dzimwe tinodzidza kubva madziri. Nhasi uno pachirongwa My Story ndina Tatenda Vengesai. Tatenda wakadini? Ndiripo hangu makadiwa. Tiriko. Tatenda akakurira kupi, akazvarwa makore api, akakura sei? Tatenda zvarwa gore ra 1994 akazvarwa muZaka asi akazokurira hake kuHarare kuMbare ndokwandakakurira ndokwaakugara nanhasi. Okay, ndokwauri kugara nanhasi. Kuchikoro wakaendera kupi? kuMbareko. Wakadzidza pachikoro chipi? Ndakadzidza paChirodzo primary, secondary ndakadzidza paJoyce. Tatenda, uri mudzimai ane vana vangani, mhuri yako yakakura sei? Ndina vana vaviri, mukomana nemusikana. Ndo vana vangu vandinavo. Wakanyasozvibhalanza zvakanaka. Vamwe vanzi unototi chimombenda chimombedzoka, musikana achiunza pfuma achitorwawo nemukomana achienda kunorodza. Aiwa, zvakarongeka. Muchirongwa chino ichi tinotarisa mararamiro ari kuita vanhu nekuti tinoziva kuti munhu ane nhoroondo kana kuti ane nyaya yekuti anenge achiti inini nyaya yekai ndoda kusheyawo nevamwe vanhu vazive zvandakararama mazviri kana kuti zvichida pane umwe munhu anokwanisa kudzidza kune zvandakararama ndiri. Tichikurukura takasvika pakuziva kuti Tatenda ane nyaya. Ngatinzwei, inyaya ipi nhasi yekuti ungati iti ndoda kusheya nevamwe? Nyaya yangu ndiye murume wandaifambidzana naye. Murume takatanga tichiwirirana zvakanaka but inini nekusazivawo kuti munhu uyu ari violent ndaingogara mbari but ndasingamuzivi. But time andakazomuzivawo takawirirana nemunhu andauziva kuti munhu imbada chaiko. Mukaine mavara? Ndakatanga chimborohwa mamba maombota pamwe ndo marelationship achoni but hey wazakazosvika ndokwazoita kuti tive pano. Ngatinyatsoonai, tinoona isusu kuti kana munhu wadanana nemunhu vamwe vanototi rume risinganyepari rori, voti rinonyenga rinohwarara, wadiwa paye mwanasikana takungovati dhedhi vada chimoko chavo, matorana maakugara mese. Nditsanangurire Tatenda, kana uri kurangarira musi wawakatanga kurohwa, chii chaitika, zvakafamba sei? Zvaitika pane zvokuti inini nemunhu wangu tange tasangana munzvimbo yemafaro ndokwatange takasangana. So iye manje angangofungidzira kuti munhu wese wandasangana naye kana ndonamhoresana naye angori munhu wechirume chete, iboyfriend yangu. So ndo nyaya dzandairoverwa idzodzo dzongotarana nhengi wazinge uchidai, so ndopandotanga kurohwa
toona kuti akurohwa kwacho nikuko kwatoo serious kuramba zvichingoita zvichingoenda every weekend yange yangofight tata kutozikanwa pateni kuti ava vanhu ava vanogara vachingorwa. Saka kana kangobva kwaanenge atongobvawo ukoko akatongosvika akada kutongotanga kutoti uyu boyfriend yako even pane ndichitengesera even customer yaiwe yarida kutenga yatoo boyfriend yangu ndakutorohwa ndinotorohwa pane vanhu ivavo. Kana kuti kumba munhu anotera kumba wosvika otanga kuita noise yaita noise kusvika kunze kwaedzi kusvika marendodhu akutopopota kuti naimi mune muchingoita noise each and every time. Pekutanga patakatanga kudanana pamba patakatanga kunogara ndichinogara inini vanga vachiti inini pamba pangu handidi noise. Patakazopedzera vatoya neinozi eviction order yekuti aiwa inini 3 months idzi muite sei mubude nekuti mune muchingoita mune muchingoita noise. Ndobva ndabva paipai ndobva ndatanga kugara neshamwari yangu ndazowana futi pamwe pamba aingouya futi achiita noise achikika madhoo achidii achipopota. Nyaya yake yange isiri kuti inoita 2 minutes kana ikatanga na 11 dzeusiku nekwese kwandiri ndaenda ndikatanga kutizira ndike nditize ndakadaiso ndiende kumba ikoko inoise ndikada kupona ndidzokere futi kwekwe anenge achichingoita noise kusvika iye pache zvake asobha kana kuti doro riye kana kuti zvaanenge anwa kana zvaanenge zvapera mumwiri make kana asobha ndopanozopera nyaya as long achiri akangodhakwa chete nyaya iyo haiperi. Makagara mese makore mangani? Takagara zveabout 5 years. 5 years? 5 years. Pawakatanga kurohwa manga mane makore mangani muri mese? Ndatane about 2 years tichidana. 2 years? But 2 years. Sweet zviri right. Hapana mambama. Hapana mambama. Saka dzimwe 3 years idzo ndo dzakazoita mambama. Ini ndoda kunzwisisa kuti pakuzodhonza dzimwe 3 years tikutaura nyaya yezuva ne 24 hours. Rovha yaroita wiki ine 7 days. Papaita mwedzi une 4 weeks. Koita gore rine 12 months. Morita times 3 kuti 3 years munhu achiita uniwowo chii chaita kuti urambe uchingoti alright zvaitika asi woramba uine munhu wako? Pakutaura chokwadi ini munhu ndaimuda. Saka rudo rwanga rwabata ndanga ndanyora zvakaimbozvo kuti ndichabuda murelationship maitondinetsa futi just because chero ndikada kuti nditi ndakubuda ndozotsvaga futi umwe munhu ndofungodzera kuti regai ndingoshingirira nemunhu wangu iye ndinosvika kupi ndichiti ndatora uyu ndasiya nekuti ukada kutarisa kuti wanenge uchibva mashure fana pambo kuti unongodana nevanhu vanenge uchingorova murelationship munosvika kuti mamborovana mambodii but marovero manje ndoanotese ndoanozosiyana nekuti nevamwe vanhu tinonetsana but 2 minutes mune machasinemawirirana zvino manje neuya hondo yechenge isingaiteze hondo yechenge isingaperi nekumba even ndikada kuti ndashanya zvezve ndaenda kuhama dzangu ndonosvika kuhama dzedze ndikanonoka kana kudaira foni kana kuti udii ndabva ndatanga kushaudwa ndoti amira chimwe nautaure kana nasisi wangu ari muno munzwa kuti zvoni ndiri kupi sisi waiwe nawo futi vakushaudwa even hama dzangu dzakapesa dzakuti isusu kumba kwako hatitese atiuye kana vana vangu vanga vakutya kuuya kana weekend kuti ndimboiona kuti vana vangu vauye kuweekend vamboona kutandara nehama yavo vaitya just because anga asina munhu waanoti ndinoteerera ushu kunze kwaamai vake wani chete munhu anga asina munhu waanoti ndinoteerera. Hama dzangu kada kuti dzitaure naye aibva vatuka mimi mukadai so muchidai mamwe mashoko asingaiti. Saka hama dzangu dzapesa dzati iwewe kana ukafa kana ukaitwa zvaunenge waitwa ikoko isu hatiuye ikoko svika wasiyana nemunhu. At first ndakambotanga ndichati ndikarohwa zvezve pakati penyu zvichida kuti pamwe ingadzimwe ndombofonera hama dzangu kana ndombofonera amai vangu pandapedza ndaona kuti ndiri kutoshungurudza mubereki just because each and every weekend ndega ndakarohwa just because patinotengesera panzvimbo dzemafara ndikaenda kubasa ndinotonotengesa tichange tichinwa tichifara paanotanga kuuya achiita noise dzake ndofonera amai next week ndizvozvo futi next week ndizvozvo ndakapedza ndaona kuti ndikaine kuita se ndikaine ngosiyana nazvo just because unenge uchitotambudza mubereki wako. Ngatimboonai pekuti tinoziva kuti kunge mai dzimwe ngaonei pekuti
kana warova mwana ukaona kuti achema arwadziwa womboti sori mwana wangu dzimungu onyengedza kana nekaswiti kana kumba kuti mwana rufaro rudzoke. Iwewe after warohwa wainyengetedzwa sei? Vaine switi tag here maigirwa zvinodaka here zvaifamba sei kuzosvika kuti mutange kuwirana futi until the next time yaucharohwa? Hapana, vaingonyengetedzwa nemashoko ende iye anga asingabvepo kusvika anyatsooneka choti munhu handa kuenda kupolisi here kana kuti takuwirirana kana kubikirwa ndaibikirwa kana kugezeswa chaiko ndaigezeswa ndichinyengererwa kana kuda kuti anenge aita anenge andiro abva kundirova ndiye munhu futi ainditova futi mavanga ivangu kuti sori onditova kusvika anyatsoona kuti aiwa munhu achakwanisa kuenda kumapurisa ndakuchimupezvoti takuwirirana. Waitorohwa zvekuita mavanga? Ndaitorohwa zvekuti ombozvimba zvekudii kana kutadza kufamba kana kuti norohwa so uchibleedha kuzara ropa so mungiriki chasikozi ndokunorohwa mbama utanga kubuda mututu ropa rese nendeze utanga kutobuda ropa. Wairohwa nei? Nemaoko. Mambama chaiwo nezvibhakera. Tinoona munguva vakadzi kana mazuva ekutanga uchirohwa ngatiti vana havana kunzwa noisi. Pamwe pane paunovharidzira. Iwe wakambosvika here panguva yekuti waivharidzira umwe wako kuti warohwa pamwe tosaka kuti chiko ipo kuti ndakadhumira pane pawaimbovharidzira here? Hapana mavharidzira andaita kozi munhu ane noise yekuti andozikanwa muarea mese kuti uyu ndiwe noise. Saka iwe wakazochiziva after 2 years asi muarea resu achiziva kuti munhu ndiwe noise? Vanhu vese muarea vaitoziva kuti munhu ndiwe noise kozi hapana ngasingazvizivi. Munhu wese pekutanga vanhu vangasinganditauriri but pandakazenge ndakurohwa manje ndakuchitaura nyaya yangu wandopakuzenga kuti ko iwewe munhu wanga usingamuzivi here? Ko iwewe munhu wanga usingamuzivi wese reda unodzanzi uyu wanga usingamuzivi ndozvaanoita nenoise. Just because even chero mukada kuti muite noise patonitengesera pacho munhu wese anopedzera zvizivo kozi anenge achingodedza munhu wese achimudza kuti ona uyu azodai even nyaya dzemba medu dzese anenge achidzitaura pane vanhu kumba kwachiwanikwa kwakanga asina anomudzora nekuti pano pangu kuti munhu onetsana mombotirege timbopotera kuti timbodedzawo anodedzwa wacho anopedzera arohwa. Saka vanhu vese chero vakanzwa noise vanga vasingabude. Ndiani akambouya akasvika akarohwa akanga auya kuzogadzirisa? Ishamwari dzangu dzakarohwa dzasopedzisira dzabude dzakungoti kana vakanditikanetsana ungosiya inini wacho ndakangopedzera ndakuti kana mukanzwa akuita noise imi musauya just because ndorohwa inini ndorohwa neshamwari dzangu kana nevamwe vanhu vakwanisa kundibatsira saka singabude. Saka ndakangopedzera ndakuti kana mukanzwa akuita noise imi muregedzai kuuya just because anenge akuonererwa manje nevanhu vaivaya kuti vanhu vawanda akutoita wese. Mati mimi anasisi vakati kana chiro chaunenge wawana usati udze tiri kutisiya zvichireva here kuti pamakore awagara nemunhu wako wawaida usho wakanga wanyura nemwoyo wese pane vakatombokuti nhaiwe tatenda kokusiya unei navo? Variko vanhu vakatombonditi kusiya just because each and every time ndina chinocomplain ndarohwa ndenda kutoti ndikasvika pane shamwari dzangu Saturday yega kozi nditanga kuenda kunotengesa Friday ndichisvika pakuseni Saturday vatanga kunditarisa sokuti hauna pakakwara ndikatosvika ndakatozvimba sonzi warohwa futi ko uri kudikwa kumusiya munhu asi kaigona kuuya pandetiri paipi akagara uko kuti anenge achiona achitendera kwada kuti uende kana unoripota mapurisa anobva atendera ubva uya nekuku okugarira kuti usaenda kupolisi. Vanhu vaivaye vanenge vachindiadvhaisa vaivaye vanga vasingakwanisi futi kutaura kana iye aripo just because vanenge vachitoshuwa kuti tinoita sei tinorohwa. Pane vakakwanisa kukupa advice yekuti nhaiwe tatenda kokusiya chii chakaita kuti advice iyoyo panguva iyoyo usaitora? Panguva iyoyo mwoyo unenge uchiri kuti uchiri kurovera kuti munhu wangu ndikamusiya anozoita sei. Iye vanhu vanorwa atomboregerera mutupo wavo wembuyani nekuti tozonzwa vanonzi ana mhofu vanonzi vane mazirudo ana moyo vanonzi vane mazirudo. Saka moyo wakanga uchiri kuda munhu wako. Ngationei musi wekuti wakazoti ininika ndabo ndaneta. Pekutanga pandakanyatsoona kuti hapana apa zvinhu zvazvaita
vana vangu vanga vauya kuweekend ndobva ndaenda kunzvimbo kwedu kwatinotenda ndabva ndaona munhu atanga kuita noise kodzi aine nguva yekuti anenge asingaoneki panzvimbo hamena kuti vanenge vari pari pazvikona zvavo zvavanenge vari vachiita zvinhu zvavo. So akazouya kana auya pamadhezi ekupedzisira ndainyatsoonzwa kuti panapa ndichidedera so kutya kuti anytime zvogona kuti sei zvogona kungotanga. So ndakatege nditize ndiende kumba panapa pachite sei hapachagarika ndobva ndatiza vanenda ndatonosvika vandatopinda mumba pandavhara dhoo rangu pasina nguva akaya chinoka dhoo ndati mukumba kune vana wani mateera murudei ndobva ati kuvhura dhoo ndobva ndaramba ndakaita sei ndakanyarara dhoo rero rakaita zvekukekwa bcause vana vakanga vakati wandei nevana sisi vangu nehanzvadzi yangu ndandanga vati ngavauye vese. So vamwe vana vangu vakarara pasi kudhuze nekudhoo ikoko dhoo rakakikwa rakanowira kwakadairo ndobva angopinda nekundirova faiti panapa yekuti ningiri neziso rangu rakabva rangozvimba same time iyoyo vanosebva vatanga kuchema ndobva ndabuda vandaenda kurodhi ndatanga kunetsana tu kurodhi vandaenda kumba kwavo ndichinotrai kuti ndinopotera kuti amai vacho panguva iyoyo amai vacho vanga vatonditorera pisodi vachiti hey ukarohwa unongo chiozonditira noise panapa ndine bp wati saka vanga vaenda kunomutorera pisodi ini ndinoona ndakamboenda katombomutorera pisodi but pisodi yainga asiri kuinikirikina anga asina basa nazvo. Saka pandakaenda uko ndobva vanosvika vanditi isu hatikwanisi enda kumapurisa wati ndobva ndaenda kupolisa ndosvika kupolisa zvika nemapurisa imi munonetsa imi tokuzivai munogara muchingorwa ndozvamunogara muchingoita murume wako wati ndasvika kupolice station kuya iye ndobva auya ndobva anotorwa chimba kwangu ndobva auya ndobva kumboita zvekuti zvikanziwa uno protection order yekuti iwe usasvike mumba kwako kunogara iwewe une protection order kuti usasvikewo pamba pano saka tiri kukuudzai nemuromo kuti musaite se iwe usaende kumunogara uyu usaende kunogara kunogara panguva iyo ndakamboenda ndakuita kakumiignorwa kekeke kuti saka iti kana chero akauya kumba akatanga kupopota akadinda ndangonyarara ndongoramba ndakaita se ndongoramba ndakanyara. Saka pakazoita rimwe dhei rekuti akauya manje kumba manje ini ndatotizawo futi zvandagara ndichiita ndikamuona paipa ndisingati zvonetsa ndaindotiza nenda kumba ndobva asvika kumba manje ndobva ati ini ndichisvikawo padhoo iye achiita se achisvika ndobva apinda mumba tapinda mumba ine anosvika ndandagara hangu bva ndaita se bva ndanyarara ndirizi apopota aita se ndokuvhuravhura mapoto achikudubura zvinhu kozi chimwe chinhu chainyanya kuda futi ifoni yangu foni yayo ndakanga ndatobatisawo sahwira ndikati sahwira bata foni inogona ngoita se inogona ngoenda ndobva asvika ndobva kudubura ari kutsvaga foni yaari kuita se ari kuishaya ndokudubura mupoto ndokuona mana nefishi yanandabika otora fishi yayo achikanda panze achikandira imbwa anzitora imbwa idya da kuti uite gwembe ndanyatsoti munhu uyu shuwa brain dzake dzinyatsoti reitero ndakagara pambhedha paya ndiri kuteerera ndiri kungomutarisa kaari kuita zvese zvaari kuita ndobva aona kuti munhu uyu haasi kuda zvekutaura neni aneta manje nekutaura ega kwakuchindisumudza ndakarara pambhedha nemubhedha wacho kundikudubura kundiisa kusero tema ndiri kuda kuti bude manje ndinotiza ndatanga futi kurohwa manje ndabva ndatiza ndabuda vandaenda mumba kwangu kumba kwaipandakapiwa pisode ndikati inini ndakutofa mamdo ndife ndofira pano zvikanzi nepamba pachabva waramba kana kuvhura dhoo dziri manguvai dzanziri zvekuma3 mwedzi kwakunoedza. So ndakabva ndaita se ndobva ndati plan B vana havasi vandivhurira dhoo ndobva ndatendera ndasina bhutsu ndasina kana kupfeka nanangupfeka night dress chete ndobva ndatenderera ndobva ndatiza ndobva ndadai vanhu vekupamba pedu vangu vasabuda ndobva ndaenda kupolice station vandanosvika ndatosvikawo mutori nemupurisa ngarimo ndobva ndatosvika ndobva ndatora nyaya yangu ndobva atongotora ndobva atovhura ndobva avhura dhoketi ndobva ndadzokera and then nyaya haina kupera teme ndavhurwa dhoketi ndaane kaarabhika ngweke ndadzokera teme ndonosvika kumba manje ndiri kuona munhu uya akagara kudhuze nechekugedhi ndati fambe pari kundiona manje akabva andimhanyira ini handichakwanisa kuti ndimhanye manje ndimutangire abva asvika bva andibatira pakona apa andibatira pakona anga azibanga manje zibanga rangu mapanga atochekesa muriwa yayo ndachinongedzerwa zibanga riya ndangomira pakona paipa ndachaziva nditoita sei ndakabuda ndakamira ipapo handiti ndobva achizoenda abva aenda nezibanga riyari
Akangobva pauri? Akangobva pandiri ndobva aenda nedzimanga reri. Ndichisvika kumba ndiri kusvikawo akangondipa makeys but pane zvimwe zvinhu zvaanga atora mumba atotora aitoisa munhongo dzake. Ndiri kusvika pane bhaketi raanga aripo anga aitotsvina mubhaketi imomo mabhaketi nderekumwira mumba imomo asiya zvakadaro. Ndasvika mumba mai ndagadzirisa anoona kuti hondo yacho haisi kupera. Ndikati pamwe zvandaitirwa kwanainoripota ukazi newidgai ndiende kune imwe police station cause zvangu zvakunetsa. Wasvika pakubatirwa banga nemunhu ka pashati just cause mangwana kunongomuka wakaita wakafa. Ndobva ndaenda kune imwe police station vakati aiwa imimi kana mange manhikirikina uko. So nyaya ndakangobva ndavhurisa dhoketi kudai ndobva ndangoenda kumba. Ndinongori handisi kutaura naye ani kana ndikasangana naye murodhi ndinongoramba ndakanyarara. Saka iye manje akazoshamisika. Papera about 3 weeks polisi yako ichitsvaga nyaya iya manje yakuti ko nyaya iyi yagarisa sei isina kuita isina kuitwa. Ndokuchizotanga kufona achindifonera. Ubva wanditi bvunza kuti tokwanisa kubata sei munhu so. Ndobva vaenda kumba kwavo ndobva unosvika bva waona hapo. Iye pakati pachiudzwa uri kutsvagwa nepolisi. Akabva andifonera. Svika ndikumbira kuona ndatomubvunza kuti kwakanaka here. Pandiri kunomuona unonita wakavhurisa dhoketi ndikati dhoketi ndakavhurisa. Zvikanzi ndakuenda ikoko. Zvikanzi alright. Ndobva aenda ikoko ndobva adzoka. Ndobva anditi inini ndasvika ndaona mupurisa wacho. Mupurisa wacho ati iwewe unogona kunotaurana nemunhu wako. Mumbouya kuno kutotaurana toona zvakamira sei. Saka mangwana munouya kumatonzwisisa. Inini pandakaenda kupolice station inini ndasisadi zvekutaurirana naye. Just because nguva yandakamuregerera yakawandisa. Munhu achingoramba achingodzokorodza the same thing. Kusvika akuzondirowa futi pamberi pevana vangu. Saka kutomuregerera akutoita ramba achitoita wese. Saka vanhu vangoti ina hazvida zvekuregerera munhu. Nyaya inge yatinoperera kukoti. Nyaya inge inoperera kukoti. So patakaenda kukoti takasvika ndobva hanzi remand in custody after 1 week. Ndobva adzoka futi. Akazopiwa 30 days after 2 weeks. Kubva ipapo paakapiwa 30 days dzake achizobuda 30 days dzake dzapera. Kumba kwangu hanambobvira asvika. Ende kana ndikasangana naye murodhi handina nyaya naye. Pane makore mangani mushure mekunge apika? Akapika gore rimwe. Zvazvigore rimwe zvane about 3 months zvete. 5 years dzamagara dzamadanana idzi. Munhu wekuti aitozikanwa kumba kwenyu achitonzi mukuwasha iwe uchizikanwa kumba kwavo uchinzi muroora here kana kuti maive vanhu vekuti vanhu vanongoziva kuti ava vanhu ava vari kugara vese pashora kuti vanhu vari kuchaya mapoto asi itoriwo mhando yemereji inorekognizwa nepacho vanhu vatema? Aiwa zvekuzikanwa zvazvo anga asingazikanwi but zvekutiwo family inenge ichiziva kuti mwana wedu ari kufambidzana naningi vari kugarisana naningi ndozvatakanga tikangoita. Patatanga chirongwa wati ndine vana vaviri mukomana nemusikana. Uri mai wakaona kushata kwakaita kuti munhu anorova mumwe munhu. Kumwana wako mukomana chii chautumudzidzisa? Mwana wangu mukomana ndokumudza kuti mukadzi harowe. Chero akutadzire zvinenge unokwanisa kuti ungosuduruka panzvimbo wozodzokawo hasha dzako dzaserera motaurirana mune zvakanaka. Ko kumwanasikana nokuti tinoziva isusu dzimwe nguva patinoroorwa paye taitirwa makicheni pati pamwe unobva watoudzwa kunzi iwewe waroorwa kunoko hakusisiri kwako woenda unochengeta imba yako kunyange zvakunetsa hatidi kukuona kuno munogadzirisana ikoko. Dzimwe nguva pamakicheni pati paye vamwe waitonzi ndozvinosimbisa dzimba. Dzimwe nguva varume vanongombokurova kuti imba isimbe. Iwewe une mwanasikana musi ucharoorwa mwana wako zvichida nemukuwasha wacho atoripo zvii zvaunoti nini ndinotoudza mwana wangu musikana nemukuwasha? Ni mwana wangu ndongoti kana warohwa dzoka just because hapana chinhu chinorwadza semubereki kuona mwana wako achirohwa nemukuwasha. Zvinorwadza. Dzoka hako mwanangu. Dzoka hako ugari. Pawairohwa vabereki vako vaiti kudini? Vabereki vangu inini vainditisiya. Mai vangu especially mai vangu vainditisiya just because mukuwasha uyu
haana kana changa akaonekerawo nacho chekuti vabereki vana kuti mukwashero akabvisa hapana. Pamba pari kuya chitonga apa ndini ndaibhadhara rendi ndoitawo mabhindauko angu kuti ndiwane pari kuya chitonga. Saka mai angu aingoti ko ukasiyana naye unobveyo just because isu kuno kwatimuziwisa anozikanwa maybe zvinogona kuitawo nani but kana usingazikanwi uchirohwa unenge uchishingirire. Asi tatenda tinoona vamwe vekuti dzimwe nguva unotoona foto ravakapfeka mavhoiri pamuchato uripo asi wonzwa kunzi murume uyu auraya mukadzi. Kunge nyaya yeGBV muZimbabwe izvange iri kuramba ichingowanda nhasi kuno kwauraiwa uyu nhasi kuno kwauraiwa uyu. Iwewe wakararama mukati masviri ukazopedzisira wabuda chii chaunoda kutaura? Nekuti pamwe nhasi unoka pane umwe atombosiya roho achadzoka achitoiwa manheru obva abikirwa obva agezeswa. Zviri nani kusiya uri mupenyu uri nani pane kuzosiya usara hako uri mupenyu uchichengeta vana vako uchivaona zviri nani pane kushingirira uchifa. Kushinga hakuita. Pane imwe nyaya inobva yanetsa kana takadaro pamwe pacho uchitya munhu wako pane zvimwe zvekuti iwewe kunyange uchida haukwanisi kuzvitaura. Ipapo pane mukana here wekunegotiata for safe sex kuti woti inini pamwe hausi kunzwisisa mafambiro ari kuita munhu asi ane simba rekukurova asi une chauri kutyira kuti zvirwere zviriko izvi kuti zvichida ngatidzivirire. Mukana wacho unowanikwa here wekuti unokwasata nemuoko kuti inini hangu ngatidzivirirei? Mukana unotinetseiko kazhinji kacho unozongobvuma kuita sex just because unenge kutoona kuti maybe ndozvinozoita kuti munhu adzikana. Just because ukasatodaro hondo yacho yaitese kunyaradza pachikuru ndokutoti hondo yacho ipere kozi hondo yacho haipere. Saka dzimwe nguva maitozombonyaradza pachikuru kuti hondo ipere. Hondo ipere mangwana kuseni mofuma makutotovana makutogezesana makutobikirwa pai. But kunegotiata chaiko panenge pasina. Just because ukaramba futi unorohwa unotowedzera. Zvaitomboitikere kwauri kuti umwe musi uri kunyazonzwa kuti aiwa inini zvebonda handisi kuda asi wotozviroverwa izvozvo? Zvinoti waitozviroverwa izvozvo ndozvavaitoroverwa manje kuti uramba. Vaive vanenge vachimbotaurwa vaive vanenge vachifungidzirwa nzi maboyfriends ako ndokuonekwa kunzi waita sei wabva ikoko. Saka uchida usingadi. Saka iwe unotozongoona kuti sometimes kuti nyaya yacho ite sei ipere waizongobvuma kuti mhosva ndokuti nyaya yacho inyaya. Saka tingatoti here pane dzimwe nguva dzekuti unototasa mashure kuti asi paipaika bonde raya rakanga risirire kuda kwaitove kubatwa chibhaha kwaitokumanikidzwa chokwadi. Iko zvino izvi une vamwe here zvichida vamwe vakararamawo musituation inenge yako vamuri kusangana kuti dzimwe nguva munosangana muchikurukura muchisimbisana muchingotaura muzvinhu zvamakabuda? Kuti musangana tikangosangana nomadzimai tombokurukurawo tichitaurawo nyaya dzine kwatinenge takabva nemaadvice kuijipita kwamakabva. Wataura nyaya yemapurisa kuti akadzoka achiti mapurisa ati tizomboya titaurirane. Ngatimbokurukurai panyaya yemapurisa. Pawaienda iwewe uchinoripota nyaya yekuti ndarohwa waibatsirika sei? Pekutanga ndakanga ndisingabatsirike just because munhu aizikanwa muarea ende nemapurisa acho nevaitomuziva. Mamwe mapurisa aitondiseka ndikasvika kuti hayo mupenga mukatotedzera here avo ndozvavanogara vachingoita vanogara vachingorwa vasiye vakadaro murume nemukadzi. Saka pekutanga ndaizoti ndabva kupolice station so ndaichema neshungu kuti akomana saka inini zvandiri kutaura ndikuti unofunga kuti ndiri kupenga. Ndaichema even police station macho kuti nhai ndiri kutaura nyaya yangu mapurisa nenhaya kuti vanoziva munhu but inini ndiri kushungurudzwa vasi kuzviona. Vototi havanototi achimbomirai kuvhura dhoketi hatozoona vanotaurirana ava mangwana vanenge vavese futi chichi handii muri kuona but at last ndakazongobatsirwa kuzvangu
zvakazofamba zvikaita. Pamapurisa ato ane zvawaya ari kusanganisira vese madzimai nevarume here? Vazhinji vacho varume. Vakadzi vandakasangana navo ndo vandakasangana navo pekutanga patakamboyananiswa vachizotitsanangurira kuti uyu ane episode ufanira kusvika mumba uyu une episode, ndo vanhu vakatotiga. Varume vacho vazhinji vacho vanga vasingateereri nyaya yangu, vaingoti murume nemukadzi mangwana vanoita sei vanotaurirana. Even munhu akazondivhurira dhoketi anga ari mukadzi futi, chekuti denda kasvika paine varume ndaigona kutadza kuvhurirwa dhoketi just because vanomuziva, vanenge vachingoti murume nemukadzi vanoita sei vanopedzerana. But mukadzi iyeyo akazombondivhurira dhoketi ende ndiye akaita mwari wangu kuti ndangosvikawo akatokotsiriwa kwakurunze kwakuedza musina vanhu, ndobva angotora peni yake ndobva aita sei ndobva anyowa. Ndiye munhu akaita mwari wangu, otherwise dai asina kuvhura dhoketi ameni pamwe nanhasi dai ndichirongoita sei ndichirongoshungurudzwa. Just because izvi zvakutya kuziva kuti munhu uyu ndikanomushungurudza anondisita sei anondisongisa. Zvekuti ungati here jeri rine parakabatsira kupiwa mutongo wekumbogara mujeri zvakabatsira? Zvakabatsira zvose. Uri kutaura nyaya yekuti iwe waive neprotection order, saka waingorohwa bepa rako uinaro mumba? Bepa nange nditori naro. Pandakanotora protection order ndaifungidzira kuti maybe achatya kuti zvandine protection order munhu akazonondisungisa zvenongonzi protection order yakatonga odhara. Saka ndaita maybe achaita sei achadzikama. Pandanotora protection order ndakatora zvangu, but mwoyo wangu wachiri kuda futi munhu kuti pandotora protection order achaita sei achadzikama, maybe ndicharegedza kurohwa togara zvakaita sei zvakanaka. But protection order yakatoita kuti nditorohwa kudarika zvandaitwa kudhara. Bepa riri mumba riri kutaura kuti ngaasatosvika pamba ipapo. Asatosvika pamba ipapo itotaura kuti iwe uri kunotemba bepa rako rawinaro kuti zvone manje ndikaenda ndinongodzoka ndongoita sei. Pandakaziva kuti ngamboenda timboona kuti kana adzoka anozoita sei, kana akadzoka futi akangoita same thing anongoita sei anongodzokera. Saka paakaenda paandofunga jeri rakabatsira zvisingaiti 30 days dzakagara. Handina na problem izvozvo. Mumashure pane here pekuti ungati wakambonofurisa dhoketi ukarivharisa wanyengetedzwa tinonzwa vamwe vachinzi mapurisa anoti ava here ava vanombovhurisa voya vachivharisa, iwe wakambozviita here kana kuti dhoketi rakavhura rekutanga ndo rakabva rakubatsira kuzosungwa kwaakaita? Dhoketi randakavhura pekutanga rakazovhurwe pekuti pese apa pandaienda apa nyaya yedu yange isingavhurwe dhoketi taingopedzera anombotaurirana. Dhoketi randakavhura iwani handina rimwe randakambovhura. Maiti mukasvika mapurisa monzi endai munotaurirana. Asi iwe mimi muchizozivawo zvemutemo, mapurisa anofanira kunge vachidaro here kuudza vanhu kuti tauriranai mushure mekunge ini ndauya ndoda kuripota? Mapurisa handisingazivi zvangu, but kana ini ndauyawo nenyaya yangu vanofanira kungondibatsirawo sezvazvino. Kana ndaenda kuvhurisa dhoketi ngavangondivhurira dhoketi rangu mune zvakanaka. Nekuda kuti sometimes vanhu vari kufa nenhau yekuti vanenge vachiti munozivana nekuti tokuzivai ndo zvamunoita. Munhu anodzokera kuya fanike inini zvandakazoita ndakadzokera ndape chitunda unosvika munhu akabata banga. But pandakamborohwa pakange zviri zvibhakera chete. But pandakadzokera ndabva kunovhurisa dhoketi rei ndakasvika ndaita sei ndakabatirwa banga. Saka munhu anodzokera kutosvika zvatouese futi. Saka kubatsira munhu kwaangonaka zvavo. Ngatitaure nyaya yevana. Watiwe wakarohwa vana vachiona. Vana ivavo vaimbotaura nezvazvo here? Tanzwa uchiti vana vakatanga kuchema. Asi tinoziva kuti munguva pane pekuti mukuru uyu kana even mudiki vari kuona mai vachirohwa. Pane here pekuti pamwe vana vako vaimbotaura newe? Vana vangu uyu zvavakaita vakachema panguva iyoyo. But inini havana kutaura neni. Munhu avakanokwanisa kutaura naye ndimbuya vavo vaigara vachitaura nyaya. Mama vachindifonera vachindiudza. So pakazosungwa munhu ndichizofonera mama ndichivaudza tikati mukomana aita sei mukomana asungwa. Vachiudzawo vana hanzi vana vakafara zvisingaiti kuti baba vasungwa dei vakagara ikoko just because vanorova mai vedu. Because vana vakarwadziwa vachiona because ndakarohwa fight yekuti ndakabva ndazvimba ipapo vana vachiona. Saka vana vaitaura nyaya yavo ini vanga vasingakwanisi kundoudza but vaiudza mbuya vavo vachitaura kuti gogo imi mama maroerwa vakaitwa vana vakarwadziwa.
Saka pakazosungwawo vakafara kuti munhu uyauya asungwa aishongorudza mai vedu ende takukwanisawo kuenda kuna mai vedu takasununguka tisisatyi. Kana izvezvi vanouya vanogara vakasununguka vasingatyi. Just because ipapo unenge wakutya uziva kuti munhu anofunga iyi anogona kuzondikuvadzira futi vana. Anogona kutadza kumunhina akati ndoda kumupfidzisa obata vana kana kuti hatizivi kuti anofungira. Panyaya yekukikirwa madhoo apa, idhoo risina kusimba here kana kuti panapa tikutaura zvehofori yerume? Uye dhoo iro riri ndoo raanga atanga kukika here kuti waiziva kuti ndikatoenda ndikanokiya anga asingadaro? Dhoo rangangodaro zvaro, but zvekuti munhu wacho munhuwo zvake zvekuti kana akakubata sounonyatsoziva kuti ndabatwa nemunhu pano. Munhu wacho muhombe. Kwete zvekunyama. Saka dhoo ranga risingamumise kuita zvaari kuda. Idhoo rimwe chete rakakika here kuti mumashure umu futi kune kumwe kwaimbokika madhoo? Pandakugara zvinhu paiwe achikika madhoo ipapo. Aitoya achikika madhoo? Aitoya achikika madhoo just because landlord wangu wandanda naye haangasingatauri even chirakare pakatanga kuva izvotendo izi havana chevaitaura, vaingoramba vakarimba mavo vasingabudi just because munhu wekuti vanomuziva. Maybe vanenge vachitotya kuti pamwe ndogona kuita se ndogona kurohwa. Saka ipapo manje anenge kuti zvaanoda. Kumwe kwese uku vaigona kuzomuti paipe paanenge vachinyatsomuona vachitaombotigara pasi ombotaura naye ombomuomeserawo kuti gadzirisa apa kana kuti ita so. Aita kakutya kune dzimwe dzimba. Asi aibva agadzirisa here kana apwanya dhoo iroro airigadzirisa here? Anga asingagadzirise, munhu aigadzirisa ndini. Just because zvinhu zviri mumba zvandoda kuchengetedza ndezvangu. Iye mamusina chake chake dzingori hembe chete. Fanike musi wanenge atoita noizvi dzaigona kungotakura hembe dzake oita se oenda nadzo. Saka inini nekuda kugara pakanaka ndaizongopedza ndaita se ndagadzirisa dhoo racho. Kana munhu uri mukati, pane umwe munhu akati anoona bhora mafambiro aro ndimunhu ari kuona ari kunze. Dzimwe nguva vatambi varo havari kunyatsoona kuti rikadai rinonosviko richinwa. Iye zvinezvi pane umwe munhu ari mukati mazvo. Zvii zvaungade kutaura kune munhu iyeye? Nekuti wati iwewe ana sisi ana amai vaitisiya, asi ni munhu wangu ndaimuda. Paive pekunzisiya paive. Kana usati wasiya unenge usati warohwa chaizvo. Ukanyatsorohwa chaizvo sezvandakaitwa inini unosiya. Unenge wakunyatsoona musuwo werufu uyu kuti wakabatirwa zibanga kudai so unyatsoona kuti ko ndikasiya ndinobvei. Pane kuramba uchishingirira mamwe anogona kungomuka unototya kana kurara nekukodzera hope ari mumba pasaidi so kuti ko kana akandimukira akandiuraya. Saka inini ndinoti hangu kuna arimo mukati kusiya uri mupenyu kuri nani. Kusiya unogara wasiya woita hako zveupenyu hwako. Hapana munhu akambonzi anofa nekuti haana murume. Unorarama uchienda mberi. Ko kune varume vari kusumudzira madzimai ruoko. Varume mukadzi arohwe. Mukadzi anodiwa. Ndo zvandikwanisa nguvaudza. Tiri kuda kutenda tatenda Vengesai watanga tinaye nhasi pachirongwa My Story. Tiri kuona kuti nyaya yeGBV iri kuramba ichiwanda muZimbabwe, uye kazhinji kekuti tinounza nyaya kunyange pano paDestiny TV apo murume kana mukadzi anenge aurayiwa nespouse yake, munhu waakarorana naye kana kuti munhu waari kugara naye. Tatenda ati kune varume mukadzi arohwe, mukadzi anodiwa. Kune madzimai ataura akati zviri nani kusiya uchiri mupenyu nekuti hakuna munhu anofa nekuti haasi kugara nemurume. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tinoziva kuti kunyange imimi mune nyaya dzamakararama, mune nyaya dzamuri kurarama madziri. Tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti tinzwewo kuti imimi ndeipi nyaya yamunoti My Story.